Wazvinzwa? Asi pese patiri techi naMwari. Hative naMwari muchechi vedu. Munhu anongoti asvika pamusha woita munhu, abva pamusha woita nguruve, woita makumbo mana, woita munhu mui. Saka munhu waMwari pese paari, anywhere, anytime, munhu wani. Yes. Akoita musoro muirise sesikuku muirise. Vakadaro vanokwana here muna Mwari? Mwari auye kuna vakadaro. Kunyepa. Vakristu venhema, vapostori venhema, vaprofita venhema. Ndokuzokwadi ishoko. Kune nzvimbo yakagadzirwa vanotenda shoko vachiri chenge. Ndovanozadzwa mwoyo norudo rukuru vavhachina namakakuti hative vaKristu. Gloria. Tifanane nevakomana vakare, tifanane nevasikana vakare, tifanane namadzimai akare, tifanane navarume vakare. Vaigara naMwari. Azvinzwa? Urege kutadza, unofanira kuita basa rangu chiri ipapa. Waibasa zobezve, waipombora sazopombore, waivenga sazovengi, waizvikudza sazozvikudzi, waibasa zodi zvese zvitatu zvezvirekero.